Madhara boy Preria, kuita sei? so far so good mkuru wangu. Seko business. Zvishuwa Sofia akafa segudo ndikoko. Pagoso pari bhosha. Abere tikoko kuri sei. Wanga singatorothereri uri kuAustralia kwenyu kune mawifi pamakuwa. Maya. Asi kuZimbabwe akugarike kanhema elders angu. Mese kubva mafumira pagosho kudai so. Boy madhara angu. Kumbofura nemhepo mafana hapana kana yekuset up. Saka kune mateam upcode this time. I'm not sure wangu. But inenge iri kutanga zvekunana 17 ikokoko. Aiwo zvakonyarara iwo tokuziva iwo. World Cup hapana kana white unomboziva. Wangu. World Cup takaimaster kudhara waiziya. Kungoti ndasiya foni yangu chete padheni. Ndava padhuze nekuenda kane kuti waidzasvika idza handinzwanane nadzo. Waidzekuita seko. Chiko newewewo. Samutokana CB boy rap. Parisei? Bo my elders. Mukuona chii mukoma Samutoko? Tisheti yenyu yamakarova ikai. Mabva mandifungisa kachimwe chigure chakanetsa tiri kuAustralia. Sauda kwedza kuroti ini ndakafanana nechigure manje nini. Relax kani mudhara. You should be happy kufananidzwa nechigure chekuAustralia ka nekuti chinenge chitori millionaire. Saka zviriyo ndoda zvangu ndikuita chigure chekuSomalia. Zvese ananozomuno zvinana chikombera zvinembera paghetto maputi. Zvakazomboba mwana wangu amai kumatapuko zvakapunzumuriwa nopolisi. Boys, matimu apiko akaqualify kuWorld Cup. Takatoti mukuru wangu. Kune Brazil, Argentina, England, France, nedzemuno muAfrica futika ana Senegal variko, nana Cameroon neGhana futi inenge iriko. Aya ma1 uri kuona ana seGermany ndaona Senegal yatakura chitrophy chiyauya nacho Africa. Uyu anohwara uyu. Ukuti Senegal ingatore World Cup chere. Mira tikunyepei manduwe. Senegal yakoyo kana ku round of 16 haisvikeba. Bhora mutambo Samutoko. Never book by the judge mebata. Iro garwe ratanga kutomoka. Uri kufarisa garwe wewe. Uri kusaiza ruzhinji rweZimbabwe neudofo hwako ihwohwo. Risiye rakadaro wangu. Manje this time takanoriburitsa mumvura takanoritonhodza same time takaenda shoti repapo. Kutonhodzwa chikewo. Anomakwa ndiani bhora wangu. Abakaba munongodengera kuti chi inini kana ndinoziva maibata. But everywhere imi guys kuona kuti team ndebi ingatora World Cup. Zvinonzi anyway iwe everywhere kutodiniko nyongono yakoyo. Zvobhora musabvunzeba warume. Izvo zvagara zviri pachena kuti France inotora mukombe. Warume musadhirire bakarume kanonzi Mbappe kai. Kakadhiribhura kane katopori kanobhora kakunomwisa. Aiwaba warume. Unopenga iwewe. Haaland hausi kumuziva iwe. Mudhara makarwe. Taurira pasi iwewe. Seko chinyadzisa kudai so. Haaland ndewe kuNorway. Norway haina kuqualify aka. Haiko kuWorld Cup. Nhau dzebhora idzi ma1. Hamana imwe type yatinotaura nayo panapa ka. Zvakafanana nekuona bhora namayoshomole. Hazviko izvi. Haikona kutamba nozita rawakadzi wangu baiwewe wazwa. Koshomba nyembanje kubva ndoti zikwa iko. Ukusapota ipiko. Boys, World Cup hamusikana kutomboiziva imimi. Bvunzai isusu ana mambo masini. Isusu tinotoziva masini hazve kudaro. Gangster. Ndiso zvacho zviri kubvunzwa kuti mimi muri kusapota ipi. Uri kuona wangu pamadzini eWorld Cup ka pavanenge vachiti are you alone play this game you won't last 5 seconds. Iwe mfanewe iWorld Cup ipi yauri kutaura nezvayo iyi? Iwe mudhara usade kuda kunyepedzera kudzungaira iwe. World Cup ipono katakaenda singe kablazi kaike kaidya mapopcorn kakagara pasofa. Tseki mani iwe nyararoko tiri kutaura zvebhora panapa. Wakamboona kupono kunyana Haaland? Mudhara mataura zvana Haaland repanapa mataura kupiko kwatisina kunzwa. Guys, tiri kutaura World Cup ipi? Tiri kutaura tegapo warume. Iyi starix izvo chinenge chichishamira kumbari uko. Hatone zvimavhidhiyo zvokutaura bapanapa wazwa. Toona bhora chero kwaMwari kwete renyurana rasti for 5 seconds iro. Haiwawo. But kavhidhiyo kari kutaurwa nemukuru uyu ka. Shut up mani wapana mimi. Hamunyare seko imi makaita sei. Apakaba zvebhora England inotora. Haikona kutora zvokudyiwa kweEngland bapanapa wazwa. England inokunda dzese dzokufungadzo. Uri seSibhine chinoSenegal yako kaarare shamwari. Baba makuzoti bohwa manje. Imi mukadzi wenyu zvaakadyiwa narege takambotaura here. Panapa ka. Peace has never been an option. Ndaenda ini. Shoko havo ishaisa akandipa simba. Baida zvakanaka ndizvionere kwavari ndichingova kumbira. Strategy. Ndauya nechistrategy. Vanhu ava vave kuti ndakaromba.